Maita yenyu vadikani, tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mike Samba Show, umo tiri kutarisa nyaya iri kurwadza mhuri, nyaya iri kurwadza nyika, nyaya iri kurwadza ukama, nyaya yevana vasati vasvika zera vari kuita pamiviri, nyaya yemapiye, nyaya yemakunakuna. Makunakuna anofanira kupera mukati medzimhuri dzedu. Ndouya pamuri wamachakairi ndisati ndaenda pane gweta redu. Nyaya yemakunakuna maichisamba haisi nyaya yatanga nhasi, yakagara kubva pasi chigare iriko, ende yakatoipa, inoti yakaipa pamurawo wenyika, ndokuipa patsika nemagariro, ndokuipa even pachikristu chaipo. Ndosaka muchiona kuti kare mukabvunza vana sabhuku vanotaura ivo kuti kare waiti kana paita makunakuna mumusha chaimo, munhu aidzingwa mumusha imomo. Adzingwa mumusha imomo ainzi mwana iyeye, ndinodayira kuti kana nhasi maybe vachataura futi vemutemo nevevictory fland kuti mwana iyeye aigona kunzi chikurumidzai anobviswa nhumbu isati yakura, ndo vanotenderwa kana pamutemo kuti nhumbu idzodzo dzibviswe nekukurumidza. Uye pamurawo pachikristu chaipo zvagara zvakashata, nekuti mukatarisa ndo zvakaparadzaniswa Sodoma neGomora. Tinozviverenga even kana kumhuri yana David zvinosanganikwa nazvo zvemakunakuna. But dambudziko rimwe riripo, tine vamwe vanhu vari kukonzeresa, kune ava vari kurwisa kuti zvipere, kune vamwe vari kukonzeresa, vanofanira kuti mapurisa maongorore. Vamwe vanhu vakaita sen'anga, vanatsika mitanda, maprofita enhema vaya vanoti munhu akaenda mumwe achirwara serious, mumwe abatwa HIV, mwari unonzi iwewo kuti unyatsopora kai unofanira kunorara nemwana mudiki. By end of the day mwana mudiki waari kunotsvaga ihama yaari kunosvika achiningirikira. Tine vana vadiki vabhinywa vari kurwara nekuda kwevanhu vavari kuvabata chibharo nemakunakuna iwayo. Makunakuna anotadzisa futi mvura kunaya, anounza matambudziko mumusha maitwa makunakuna, kana dunhu chairo rinenge rasviba. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nababa nai. Zvakawanda zviri kuitika pamusoro pemakunakuna. Hongu, iyo yamataura iyo tinoda kuzoitarisa mumwe musi, chiri chirongwa chazvo chekuti kana veutano vanyatsoona vaine umbowo hunobatika vanogona kubisa pamiri ipapo. Inyaya yechokwadi, asi tinoda kuiunza nenguva yayo. Ndouya kwauri, pane mubvunzo wasarira mhepo wabvunzwa nemukomana kuti nyaya yeurombo nezvimwe zvakadaro nezvimwe zvabuda muvanhu. Baba Sirius, ndichauya kwamuri. Maita basa maichisamba. Vatsanangura nyaya yokuti dzimwe nguva munhu anenge achigara nemwana anofosera mwana kana kuti kumanikidza mwana kuti awanikwe nemunhu kuti vaone cheuviri. Tikatarisa mutemo wedu, takanyanyotarisana neDomestic Violence Act, inotsanangura iyo kuti kumanikidza munhu kuti anga achiroorwa inonzi imhosva pamutemo wedu yokuti tinokwanisa kunomhangara. Dambudziko riripo kazhinji kacho nderekuti panorodzwa munhu panenge paine vanhu vakawanda. Naizvozvo unenge wakuzoti tonanga aniko, tonanga aroora, tonanga arodza, tonanga vadare, tonanga tete vaenda nemwana. But kazhinji mutemo wedu chaiwo unorambidza kuti mumwe munhu anga achimanikidzwa kuti anga achiwanikwa. Saka takatarisa izvozvo zvakare, maichisamba ndanzwa muri kuchema zvizhinji nenyaya yevana vasikana vechidiki vari kuita pamuviri. Ndinoona sekunge dzimwe nguva mutemo wedu unoti tiregererei panyaya idzodzo, nekuti tikatarisa mutemo wedu unotendera kuti mwana ane makore 16 anokwanisa kubvumirana nemunhu kuenda pabonde. Uyu mwana wekuti kana kuti anovhura bank account haakwanisi, kuvhota haakwanisi, kusaina contract haakwanisi, asi pamutemo ari kubvumidzwa kuti anga achitenderana nemunhu kuenda pabonde. Ndo zvimwe zvekuti tinenge taakuzozvibvunza kuti zvinoita here kuti mwana ari pazera iri aende pabonde nemunhu. Kazhinji kacho anoenda pabonde nemunhu mukuru anobva azomupa pamuviri. Ende imwe nyaya inosusa ndeyekuti kana mwana aine makore 13 kusvika pa15 imhosva kuenda pabonde naye, asi mhosva yacho haina kunyanya kudzama semhosva yekubatwa chibharo. Naizvozvo unonzwa mumwe munhu achiti munhu waticha ane 38 years achiti mwana uyu ari grade 7 takanga tichidanana, takanga tataurirana, yongonzi ane mhosva yekungoenda pabonde nemunhu wechidiki kwete kuti abata mwana chibharo. Saka ndipo pamwe pandinoona kunge tiri kuregererwa nemutemo wedu. Ndizvozvo mashoko makuku tunai. Imomo munogadzirwa mutemo, imomo kwakamboita runyerekupe kuti zvinoda kuenzaniswa kuti zvigadziriswe. Tinovimba kuti zvichasvika ipapo pekuti zera rinotendedzwa ndo zera rinotariswa zvese, nekuti zvinenge zvaakupikisanaka kuti uku hazvitendedze izvi, uku zvinobvumidza uku. Mwana ane 13 years kunyange ndangariro dzake
kunyange 12 years kunyange ndangariro dzake hadzina kunyatsoti twaso. Munhu unganyatsogutsikanawo here nhai? Handiti kana ukasvika pamba pane mwana ane 12 years achikuziva kuti ndiri kudawo motikari yenyu, achiziva pane makii, anogona kukupa kunzi tora henyu ndokuzivai. Handiti? Asi baba havangaite izvozvo kana mai havangaite izvozvo nai. Ndouya kwauri mukwasha wangu. Chikumbiro changu tine vemutemo vari muno vakadai nemagweta nemapurisa nevamwewo vanobata maofisi akasiyana siyana. Vana ngavapihwewo kodzero dzavo sezvazviri. Zvinopawo kuti nevana vazive pavamire. Zvakafanana nokuti ndipe muenzaniso vakapinda mubhazi chaimo ndinorwadziwa nguva zhinji. Vanobhadhariswa mari dzakafanana nesu vanhu vakuru. Asi mumwe munhu mukuru akasvika unonzwa zonzi mwana ngaasumuke, mukuru adi agare. Saka ndokoti ndangu mashoko. Ndizvozvo mashoko makukutu avari kutaura nai. Ndoya pamuri muroora kuti vana ngativatarisei sevana, havasi vanhu vakuru. Kana vari vana ngativayeresei, ngativaremekedzei. Mazviita Mai Chisamba. Ndiri kuda kupindura pataurwa naofisa vedu vachiratidza kuti tine so many reporting platforms dziri munyika medu kuti tisanyarare nyaya dzemakunakuna kana kuti dzekushungurudzwa kwevana mudzinharaunda dzedu. 116 yatotaurwa nechekare uye mawhatsapp numbers ekuti pamwe pacho unotosenda kana mapicture kuitira kuti vachaita follow up vachida kusapota mwana zvivaitire nyore. Uye ndiri ipapo zvekare ndaida kudzokerawo kumhuri kuti ngatisaitei nyaya dzepabonde dzekuti vana vanodzinzwa kunze uku vanopesera voita buka nekuti zvinotaurwa kunze uku zvimwe zvinenge zvawedzeredzwa. Asi tikazvitaura mumba medu tichidzidzisa vana vedu tinoona kuti vana vedu vanobatsirika. Ndakarwadziwa stepfather vachibata mwana wavo akauya nemudzimai wavo, but mabatiro avaimuita vaiti ndiri kuda kukudzidzisa semuenzaniso. Mwana obvunzwa kuti wakuenda kumwedzi here? Mwana oti aiwa. Baba vobva vati ndoda kubatsira kuti uende kumwedzi. Handiti muri kuona dai mai vakadzidzisa mwana kuti no zvinhu zvinouya nenguva yazvo, nguva yakwana mazamu anobuda unoenda kumwedzi, mwana iye aisashungurudzwa. Ndizvozvo mashoko akanaka. Ngatimbouyai pana vachinoda. Dzidziso yatiri kutaura isusu tiri vanhu vatema, musazvityire. Tinoputira mashoko edu, ngatipei vana dzidziso. Zviri kutaurwa izvozvo kuti mwana nemwana wese kunyange ari musikana anoziva kuti anoenda kumakore. Handiti? Saka nyaya yekumakore ngatidzidzisei vana kuti zvinenge zvaita sei. Ngavarege kuzozviona pamasaisai, ngavarege kuzozviona kumwe kuno. Kana mararamiro atinoita tinogara tichitaura kuti pamwe pada kugara kwatiri kuita tiri kugara kamuri imwe chete nevana. Munenge makarara vana vari apa, vanhuwo vanopedzisira vakuitwa zvinhu zvakasiyana siyana. Tomboya kwamuri vachinoda. Pfungwa zhinji dzauya dziri kuendera pakurangwa kwatingati kwevanhu mhondi dzacho, vabata vana vacho vadini. Asi ndoona sokuti ukoko kwakutoti taakutongoona michero yeshakaipa. Pane chivi chagara munyika yedu yeZimbabwe yeAfrica. Chivi chinongozikamwa kuti munhu wagara akaberekwa nembereko yechivi. Munhu wese watakatarisana naye, wese ari kuona chirongwa chino, umwe nomumwe ane 50% potential yekuita mhondi. Asi anozodzorwa nechikamwe ka 50% kamwe kachikamu kohunhu hwokunzi unoramba wozvibvunza, uchizvibvunza paugere ipapo, nai mwana wehanzvadzi yangu, nai chakati. Hatichina nguva iyoyo kumatare ekudzimba ekuramba muri kunyatsa kucherechedza chakanaka, nokuti chiedza nedima zvichakwikwidzana. Dima rinoramba richida kumedza chiedza, asi mose mukaramba makagara semhuri. Hei noi dambudziko, vamwe vakaenda America, vamwe vanoenda kuMozambique, vamwe vanoenda kuSouth Africa unotsvaka pundutso. Vosiya vana vave pachena. Chivi chiya ichi manheru aya nechivi chiya zvobata. Umwe unozouya wakakoriwa nehwawa, tipedero timwe wozoda kublema hwawa. Ngatigare zvakanaka mhuri dzedu. Kana mai muchienda vana vanani, kana vakashayika vana vari kusara vakachengetwa nani. Tinozosvika iri pakuzoranga vanenge vatadza, asi ngatirangeiwo zvinokonzera kuti vanhu vatadze. Tatenda zvikuru. Mashoko makukutu. Ngatitarisei mhodzi yacho painobva. Ngavarangwe uku, asi ngatitarisei zvese. Ngatisangane muchikamu chinotevera.